Titanic fire. Eleman, Zadzo, mokupindira tekitinga pavhonda Titanic ndewekumusha ini ndaitoti hazvipera ndotenda makatengeta injene muurwere chandinoziva ilemoni mukaka ndinhasi yakatirova nhamo yakasiya takadaro zvishuwa wekudenga ite ndopupura munengoni zvishuwa ndabvuma ndoona vazhinji nevanga ndisingaone zvishuwa foni vakupinza vakuridza yangu foni zvishuwa wekudenga ite ndopupura munengoni iche munotipa tese kunyange membavha mumunda muroyi mvura yenyu inongonaya hamutarire zvandakabata zvaakabata tese munotipa ichakwana yakashungurudza mweya hamuna kutora pejiripire namogara ndisingazive bvunza takadya chisingadyiwe kwete nekusaziva asi nekushaya chinotyiwa ishuwa wekudenga iche ndopupura munengoni zveshuwa ndabvuma ndoona vazhinji nevanga ndisingaone zveshuwa mafoni vakupinza vakuridza yangu foni zveshuwa wekudenga icho ndopupura munengoni ndoikangana zvadii 20/40 nehudiki ndima ndakatonza kunge 40 ndokutenda sei nhamo uri kuti ticha zvairwadza zviripo zvandakadziza izvo zvindiri yahedhi yeremani yabrod pandinobata paipa kusimba kwebhonzo hupu hwedu hwekudzura zvine nguva ingaronda rinopora zvishuwa wekudenga icho ndopupura munengoni zvishuwa ndabvuma ndoona vazhinji nevanga ndisingaone zvishuwa mafoni vakupinza vakuridza yangu foni zvishuwa wekudenga icho ndopupura munengoni iche munotipa tese kunyange membavha mumunda muroyi mvura yenyu inongonaya hamutarire zvandakabata zvaakabata tese munotipa ichakwana yakashungurudza mweya hamuna kutora pejiripire namogara ndisingazive bvunza takadya chisingadyiwe kwete nekusaziva asi nekushaya chinodyiwa ishuwa wekudenga icho ndopupura munengoni zveshuwa ndabvuma ndoona vazhinji nevanga ndisingaone zvishuwa mafoni vakupinza vakuridza yangu foni zvishuwa wekudenga icho ndopupura munengoni mokupindura tekitinga pavhonda Titanic vakupinza yangu foni Zadzo ndewekumusha Titanic nevanga ndisingaone Heremani.